January kuno 2007 pa wakavana kuchibva kurungu azokuru pakazoshaya mama inge 2008 handima azobatsira nhoroondo zvenyu munayo asinoshanda kutaura kuti mambuya wenyu pane chekuita nana dzisekuru avo munzwisisa andadza mama munzwisisa vane zvekuita papi apo asi ivanhu vakazopfekedza chiso chavo ndosaka kuona iwe kufamba uchinzvori murowe asi nawo iripo ndekuti apa paane ngozi vasukuru paane ropa munzwisisa ameno ndi muchaigama here ngozi iripa unozvikunda here iri kwatiri here sekuru kana kuti wazisa hatina kuuraya ropa hatina hamuna kuuraya nditi iwo hauna kuuraya asi makaratidza mukashedza mukandopinda nenge muchiona zvanga zvichiitika atiti ezvopa uri kufamba pfedza kuti handimese uri kufamba kutongedza kuti uri muroyi zvikuru tiripo makadiwa zvikuru matekemutekere musvike kumatare kwasekuru haya hapana chakaipa zvikuru taona vhidhiyo chingowonawo vachibatsirwa ndakawaona pamavhidhiyo taona pamavhidhiyo vanga vaine sinema yakufanana nababa vangu saka ndakava ndangofarira ndakati handina mari mina anguonawo sinema yakafanana zita ravo rakafanana nababa vangu vangosiyana kuti iwo handamadu baba vangu yanga ramido ndiva ndatozobvunza tafona tikati sekuru zita renyu rakafanana nababa vangu vangosiya chete baba vangu ainzi amidu imi munzi amadu ndipakati unogara ipi ndikati ndogara kuchakare sekuru pane zvekuti netsa mupenyu muzvanyasi kufamba zvakanaka varume wakashanda anongoyasa chawakabata takaona vhidhiyo taive tiri tese nasisi vangu togara ipi padhuze napadhuze katangoonawo vhidhiyo tikati sekuru aoda kutombovashanyira vatimbovaona tichiri kurangarira reumwe mukadzi akabirwa 2000 akauya nemunebha wake anga amubira akatanga kukwenya akagara aiwa pakanaka zvikuru kuti mugone kusvika matare sekuru ndiwa chokutanga ndobvunza kainwa zvikuru wena tauro kudiwa ke chokwadi sekuru wamakaona ndiyo chokwadi zvakanaka zvikuru wena tauro kudiwa nokuti chakuisa kuti musvike kuno madzudzo chokwadi saka dzidzo iroro ndovamaita kuti mugone kubatsirika papi pano nasekuru amadu pano ndovano sekuru amadu tamzamitise pane sine musekuru amiri ungaiwazve anogona kungofanana angotisiyana handitike asi hamutadze kubatsira nokuti chakufambisai kubva kwamabva kuti mugone kusvika pano madzudzo saka dzidzo iroro ndo randoda kureva pamusoro pezvayo kuti one tingabatsirane sei uye ri kubva kupi chii chiri kumboitika muupenyu hwenyu nokuda kuti mugere ipapa muchisvika ndiri kuona mugere ipapa asi ndikuona amai wenyu vanonge amai vamwe chete asi nana baba makaita sei takasiyana chokwadi asi naizvozvo dzidzo riripo rakakura zvikuru hondo iri apa munoikunda hondo yandiri kuona iyi ndosaka tatosvikawo kuno sekuru nekuti tatoona kuti tega tingazvigone sinzvaya zvikuru titekaidze kamatare acho chokwadi nekuti chokwadi ndo chatiri kutotsvaga chokwadi ko ndikakunyeperai nayo zvikuru aiwa memangonyepawo zvenyu asi tinoziva kuti hamudaro ikaitaure chokwadi wazukuru nokuda kuti imimi kusvika pano idambudziko chokwadi handitika ende ndikuona muwenyu akapfeka heti nemoyo chokwadi mzukuru kwauri kwaugere uku une nayo kungopumwa unongochingonongedza kuti uri muroyi chokwadi ndozvo zvinondirwadza
ndoizvozvo zvokuti unotonzi amai avanenge muroyi asi hondo iripo muzukuru, hondo iripo kupfekedzwa uroyi wausina muzukuru, ukunzwisisa? ndaitomborota kuti zvishuku nokuti ndiri kuona pane ranakadzi wandiri kuona but firo yakaita akafa zvisina tsarukano, ukunzwisisa? Munhu aiti ndaakurasika njera, ndakazoona munhu anga agadzika pfungwa dzake kuita zvakanaka. Ko akadzipirweiko? Zvakaoma sekuru. Uyezve hondo yamukufira akatanga kusvika apa makashedza ke kanzi pinda one Chokwadi. wakaone aisaka tongodongorera tikaona vachingoudziwa zvavaiudziwa vachinzi zoro raingogari asi munhu anga normal taita sekuti hava araiti samuti munozvikunda ivo vakaita basa iri nhasi unovaripi vakashaya pane hondo azokura uye mbuya wenyu mbuya wanga wakabatwa unzwisisa Chokwadi. aishu asi ndiri kuziva kuti zvinhu izvozvo zviri kutenderera ndozvakaida kuziva kuti ufa kwakaita zvakaperere zviri kutenderera hazvina kupera ashaya kuti zvakasiidzwiti asi ndikuona zvichatandadza nokuti ana sekuru ava bismillah ya takambofamba takasviudzwa ishu katozviudza taiti vari one but takaudza zvichiota vari Ndosaka tauya pano sekuru. chokwadi pane hondo azokuru takatoudziwa iwe zvavo vanotogera apa imba chandana vatenderera vapinda dzimba dzakawanda Tambura sekuru. dzakawanda Tambura. chokwadi sekuru hapana nhema kana asi pachiwano chacho hatikurudzire kuti uite uri muka here kuti nhasi waendapo mangwana waendapo uri muka usacheme zvako muzukuru mudarangu ukachema unovhara matara ako indotaura zvanenge ndichiona muzukuru ndosana sekuru amana vandaura zvavanda sei zvavanoona ina ndaure kudiwa Chokwadi. ogara muchingodhidza musodzi basi ichadzii chadzimba wanzwa ke Chokwadi. imba uchata sei Ndosaka tatouya sekuru tibatsirewo. nekuti hapana chisingagumi Zvinhu zvinotirwadzawo kuti sei zvichidaro. ana mai vati ndozvavaita Zvinotirwadza. katototambura kuti nai muzukuru zvatarudzi navo uri kundivhara matara handina urombo unovhara matare ndikuona wako chawakaberekwa naye waifanira kusvika naye panapa aripi ndambozamawo kufonawo nezuro wacho akati ndiri kuuya saka nasobva kuseni kwacho foni yake yanga isingapindewo saka izvezvi apa tiri panze muchibatsira mai vanga ari munoma ndopatamboizama ndobva yatopinda yapindawo akutoti ndashayiwa marini saka pamuri muharare pamakaburuka muharare machina muchaita sei saka ndabva ndangokatawo foni semunhu ndangobatikana nemubvunzo waari kundibvunza indandamuudza zvakanaka muzukuru nekuti iye anga asina tarisiro yekuti inini ndingauye kunoku nekuti ndiri munhu anosimbozvirambawo zvekungodi zvekufamba munzira dzechivanhu saka iyewo akatondiudza nezuro akati murume wangu andiudza kuti kana maiguru vasingaende wausuda sei hausikuenda akati aiwa uya tichi sei tiende nekuti ukasara ini handina mari iwe hauna mari ane mari ndiye atishedza ngatiendei zvinenge zvaitwa ikoko zvakanaka totambira zvatinoita kuti hazvitiitire kuti ngoita sei tinosiya handei saka handizivewo kuti ashoreiwo asi saka zvakanaka muri kuzviwana here handizive changotambira zvinenge zvauya ndati pane zviri kugutsa here mapinda mudare ndichitaura nemi ndiri kugutsikana nekuti zvekutaura zvachina tikuzvinzwa ati munhu sachepa kubatsira ane faith asingatendi anosara akadaro asi kana auya kune vanhu vanobatsira nekuti mweya mutsvene mumwe chete mumwe anoita kuchivanhu munzwa
batsirika munobatsirika asi hondo iri papa amuikunda vazukuru manzwisisa uzi apa paane ropa munzwisisa paane chi pane ropa firo yakaita murandakadzi ichokwadi ndakazvinzwa ichokwadi chiripo ichokwadi paane ropa apa yangozi iri apa yakaitwa apa wazi taita takapinda mumba macho maakafira ndaikaona ndatokura mbava musundite tikuona mvura saka mhepo idzodzo muzukuru zvavari kuita manje vanawo manje vaita basa ravo rakaitwa vakabva vashandisa chiso chako ndochakiswa ndosakaona mauri kufamba kana maugereko kwanenge achingokuti unongedza uri muroi but hausi muroi unzwisisa vanhu vanototaura kuti maimini vakasatosimba muchatomhimoroi kana ipapa utodzi uri muroi kamuzukuru nyepa here pakanaka vazukuru bismillah vasha patinandatumira sekuru kurota kwakuwaona kwaunoita ukapinda mumba umu ine kuti ukazozviudza vanhu unenge wakuti ari kuvaona nekuti ndiye akavauraya muroi asi chiso chako ndo chakamisikitwa pamuviri takazvinzwa hadzisi nhema ndosaka maona ndatoti vasikana ngatimbosumuke ndinotokudziwa nekuti tataona kuti ndaitozvitoni pavakarwara ivava vaudzwa kunzi mimi jana rakwamuri vakatoudziwa zvikanzi mimi mwana uyu chenjere kumuona panext door ivo madzibaba vakatova aiwa pakanaka vazukuru chii chakanyatsaitika muupenyu panyaya yekushaya kwamai amai je nina wamai zvakaitika pakashaya mama vangu 2007 chibva kuurungu saka pakaitwa manyaradzo vanhu vese vekadoma vakapesana umwe vakaenda kwavo umwe aenda kwavo vachipesana vanhu vese vaikurwa vaingoti muchesti mama vaiti muchesti mune mudumbu vachishaya vachiparara mechaso vachiparara ndibva manheru kutona mainini vakutopenga vadiki vavo vakazopedzisira kufa kuchakare vakatanga kutopenga vachipenga vakapenga vakaendiwana kukadoma vakanzi vachengete nehanza dzavo hombe vaona kuti vari kurowa vanhu munzvimbo madhibva vadzoka navo vakaita nguva vachipenga vaita zvakakwidza igona kuti kupisa kana nemoto but patakazomboenda kubasa ndaitiza hangu bhoza situation yange mumba pasingagariki ndaingobatwa uranda saka ndaitiza kutodzoka pandakambotiza ndakadzoka ndikaona mama vakutotaurawo zvakanaka kuti ndaanani vanangu chichaitika pandiri asi vangu vapanoma zvemunhu vakutoona kuti adzoka pfungwa dzake dzakutoziva mumwe musi tatobuda kuseni tatoenda kumvura tikudzoka nonzvamba kuti kunai mama mukuzviitirei ngava ndaaraiti zvanzi noizorora Esther Shila Esther ndimai vangu Shila ndivangu vahombe torai mwenyazorore ati chichiunzizororai saka tadongora tachiri vadiki chidongorera ndikati munini nangu yaone asi ndo mafira nda vanhu vachidzvanywa vachiesta gogonga richekuhuru vachidzvanya murume wavachekudumbu vachitovapupa vachiti mundiitireda vakavatsimbirira akati kozvarwadza mama uri toaraiti vanhu vakuvaradzisirei totavhura dhoru kati gogo mukudiwa vavhundura mukudai chipano endai komboni pamberi munoudza kuti kuno kune mariro kani mariro ani zvanzamenya shati kani mama vangu kuti vari kuti ndiri mundikuwadza vachiwa muti mariro sakandotsekwanyi bhai muno tikadzimbira tikatobuda panze tikaingoita zvekuramwa tikaenda vasango nai mwari asi ndikumafira nda vanhu takashangana simba rekuenda kanga tatumiwa pamwe vakabva vativharawo nemushonga kuti dzivaire vose tasvika masikati kanga taintumwa takazongoenda takashakana zvekudaitirizira zvatiri pamwe taivaruva nehasha but neudiki takazvibvunza ati pamwe ndozvinoitiwa takashakana kuvhunza tikadzoka vatofa ndanga ndida kutaura kuti pavakatanga kurwara mama tichiri kumakondi ndiri kurimemba mai vedu pavafa
hembe dzavo dzakasiwa kunonzi kugamanya kumakondoko dzasiwa ikoko padzikanouya musi wadzakauya dzasiwa kumba kwakaroka dzichitanga kugovewa mai vedu vachipiwa hembe yasisi vavo vachipfeka nguva yavakangopfeka hembe iyi ndopa vakatangira kupenga saka kubva ipapo ndakazobviswa upambawo pavaipenga vachitaura kuti chii zvavangataura zvimwe tingatadza hedu kuzvinzwisisa nokuti tanga chiti vadiki asi inini nemunin'ina wangu asipo pakupenga kwavaiita ita sekuti imhepo asi kuti inini nemunin'ina wangu tisingadike kuonekwa nekuti taiti nguva yavanobudikira kana chinge tangagara patete takagara vaitanga kutimhanyisa taigona kutovharirwa dho mumba ivo kana vari panze isite takaiswa mumba ivo kana vari mumba isite takaiswa panze saka tisingazozivewo kuti mhepo iyi pakumhanyisa kwayaita inini nemunin'ina wangu zvaireveiwo tatichiri vadiki rote zvakaitira 2007 2008 takazvika kunoku December isiri January kunoku 2007 pawakarwara tichibva kuhurungu azororo iri January kunoku 2007 pawakarwara tichibva kuhurungu azororo pakazoshaya mama inge 2008 handima azobatsira murondo zvenyu munayo asinoshanda kutaura kuti mambuya wenyu vane chekuita nana dzisekuru avo unzwisisa anzadzamama ubanzwisisa vane zvekuita papi apo asi ivanhu vakazopfekedza chiso chavo nosaka kuona iwe kufamba uchinzwere muroyi asi nawo iripo ndekuti apa paane ngozi vasukuru paane ropa unzwisisa ameno ndi muchaigama here ngozi iripa unozvikunda here iri kwatiri here sekuru kana kuti wazisa tinauraya ropa hamuna kuuraya nditi ivo hauna kuuraya asi makaratidza mukashedza mukandopinda nenge muchiona zvanga zvichiitika atiti ezvopa uri kufamba pfedza kuti handimese uri kufamba kutongedza kuti uri muroyi here hausi muroyi here ndoziva mishonga hauzive saka ukuda uri kuuda here ndosaka ndichinamata ndauya kunokuka ndichiti ndibatsiriwe amanje kuno kung'anga vakuno ini magwira mankhwara ke ndisaka tauya kuno kuti tibatsiriwe zvechivanhu nekuti zvechivanhu zvachona zvotoda chivanhu tuyambura alright manzwisisa pandakutaura kuti akauraya ndiani mukupanzwisisa saka muda kuti ndiite sei chindodzai zvokuita imimi ivo gogo vachona isu tati mhepo yateteera nemuri dzakabata ivo gogo vachona ndivakashaya vakatofa vakafa asi mhepo iri kutenderera saka muda kuti ndiite sei mhepo ngaidzorere kune vakabata vese satizive kuti ndiani nani akabata ndiye nganzwe ine ndikarautaurayika mucharamba muchitambura apa mukacheme nyaya yedzimba mukacheme chii asi ndikuziva kuti mucharamba muchiita sei muchitambura iwe wacho tirasvika pakunoita ngoti aregendese ndigara iwe yako hama yaramba isvika panapa isafunge kuti ine rugare haina rugare unzwisisa ine ndikuona kuti iyeka yako yaramba kuona naiyeke babonye amwe chete babonye amwe chete vamwe chete kuseya kurambirawo kumbatsirika ini zvekutondinetsawo nekuti ndikutoona sekuti murume wake ndiye aramba nekuti pakutanga akatondiudza akati murume wangu aramba imba iyoyo haisi kuangana muzukuru andikunzwisisa ndati imba iyoyo haisi kuita sei haisi kumbomira ndakambozviudzwa hangu imba iri kuita sei iri kuparara ndogara ndichizviudzwa kana ininiwo pachangu chaipo ndirotodzorota hope imba yake ichiparara nekuti ndotombomirawo naye nekunamata but kana uchimuti uya wachiramba ndokundikana nekuti ndiri munhu wenyamawo aiwa pasina hazvina zvokumauya ina handitadza kukubatsirai ndinokubatsirai neshoti manga mune shungu kuti mugone kusvika papi pano kuti mubatsirike dambudziko renyu riite sei ripere ndichakubatsirai chakaipa ndodzosera kupi imi musunungurwa zvinhu zvenyu zvigona kufamba chi mune zvakanaka handizive mune chekutaura
inini chandoda kubvunzawo ndechekuti kwainini anondishandisa ndiupi? Anokushandisa? Nekuti inini ndinoshushikana, ndoda kuziva chokwadi. Unoshushikana? Saka wakuda kuziva kuti anokushandisa? Ndakuda kuziva kuti ndigare ndiziva kuti iyi enemy yangu ndongosiyana nayo yakadaro. Baba wako unoziva here? Andivaziva. Awaziva? Kumusha wenyu unovaziva? Andivaziva. Awaziva. Ama yako ndo unoziva? Handiti? Ndotusvike padzinde. Ichokwadi. Unzwisisa? Ndokuti ndakuite sei? Kwaini vari kundiudza kuti anzi babangu hapo, babangu anzi vaingofamba nenyika vanga vasingazikamwa pavaibva. Kunyange wanzizwa vabereki vakaparara vakadi hapashayike mumwe chete. Handikunzwisisa? Ichokwadi. Asi ndoda kuti usvike papi? Padzinde. Ndikuti imba yako ite sei? Miri. Ukunzwisisa? Ichokwadi. Asi ndikukubatsirai. Chokwadi. Ukunzwisisa? Usanda kutaura kuti vana baba wenyu vakasiyana. Handikunzwisisa. Amai ndo vamwe chete. Chokwadi. Iwe wako baba chacha watombowasiya. Handiti? Iwe baba wako aripo? Unoziva nembi yako kwa? Alright. Hapana chakaipa. Asi ndoda kuti ndigone kuita sekubatsirai ndikusunungura ipapi? Ipapo. Apa ndagona kuti ndigone kukubatsirai pamhepo. Asi makupinda mupi? Matare mamuchapiwa chii zvikwanisira zvokuti dambudziko renyu rese ripere tidzosere mhepo dzese kupi? Kumuridzi. Amene pane ane chekutaura? Ndinacho ine chekutaura kuti amababa vachona ndakamutaura musikana ndichimuti tinguva mhepo dzinobva kuvabereki bhozi vamwe vanenge vasingatauri chokwadi kuna baba chingodziva izvi zvinhu zvacho nazvifambe. Chimwe chacho ndechekuti nasekuru takaenda naona vanenge vachingoti ukama waguma pano. Ndozvandotaura musukuru mhepo idzo dzinogadzirisika sukuru. Noshaura kuti kana mauya pano ndakada kubatanidza ukama hwenyu kuti ugone kufamba zvakanaka ndizvo zvamukushuwira zvigone kuita sei? Famba zvakanaka. Ndoda kuti mangwana muzotenda kuti sekuru pachikamu chamakatibatsira ichi chaita sei? Chakafamba. Tatonzwisisa? Nekuti hondo dzenyu dzamukurwa dzese dzikuitika handizokutumwa kwamunoita uroyo handikuzi asi ndikubata pano. Kana ndiri iwo dzimba dzese dzakuita tingatarise pamwe wane dzimba 10 dzakugara 10 dzatodarika. Ipapa ndakutogara ndega, kumba kwachona kwandaigara kwacho ndakangodzingiwa ndichitobhadhara rendi kudai yanzi maita 2 days musipo. Izvezvi ndongori kwasisi vanga pekugara chaipi chaipa nditorina ndichingodzivaidziwa saizvozvo sekuru ndosvikepi. Hazvina kuipa zukuru. Chandichaita muchapinda mumatare. Mapinda mudare rangu muchandopinda munobviswa jambwa munyama mukezwa zvezvo unofamba zvakanaka handiti ndokusunungurai kuti mugone kudzokera mune zvakanaka. Chokwadi. Ewa tinotenda sekuru. Mune zvimwe zvokutaura? Ewa ndaida kubvunzira kuti inini ndiri musikana mudzimu waibuda ndini ndichichema waichema singaiti asi ari kungora sekuru baba ndakavaudza baba nditi inini mudzimu uri buda zvanzi macha hakuna mudzimu wewo chiti inini unobuda dzimu kwacho iwaidzwa ripasa re nochema waita ukauya dzimu ngo utondiudza makwenzi chero kumasvikiro ndaisvike ndakara pai dzimwe zvacho ndaitoona asi kuzvino hapana. Aiwa mudzimu kana uripo muzukuru mamuchapindamo kana uripo uchaoneka kuti uripo. Kana pane mudzimu uchaoneka kuti uite sei? Uripo. Mudzimu kana uripo uchaoneka kuti mudzimu uite sei? Uripo. Muzvisa zvopa. Apa musumboenda makunopinda mupi muchanopinda mumatare umo mugone kuita sei? Kutanga mabviswa chambwa muzokwanisa kupinda mupi matare mugona kubatsirikana handiti kupuwa zvikwanisiro. Ndinotenda. Miniwo ndoda kubvunzawo ndini mumwewo wekutaura wakuri kuita ava nawo yemudzimu asi inini handingati ndinorota ndine mudzimu kana kuti ndinorota ndiri mumvura asi mumvura umu ndine machira andikuzorota nchinzi nditenge
Bismillah. Nala ila mablasra. Arwa. Mutenda. Kana zvimwe zvakanga kutaura vadziri vari kuona here sebo zvakanangana nezvimwe yemadzinza inonetsa vanhu iyo inyaya dzengozi Right. Now ngozi nemwe yemadzinza vazukuru ndinoda kutaura kuti iriko ende zviriko usazvipikisa nokuda kuti pamakaberekwa muchiberekwa zvakaitika mashure kwamuite sei hamugone kuzviziva asi nawo iripo ndekuti kana maona zvinhu zvenyu zvisiri kufamba zvakanaka chandiri kukurudzira fambai kunosvikira mumbonzwa kuti zviri kufamba sei ende musakasire kunongedzana musanongedzane muri kupi muri nzvimbo dzamuri itai kuti mugone kuita sei kufamba munopasanurwa kuti zvinhu zvenyu zviri kufamba sei chii chiri kumboitika uye zviri kubva nekupi mutsanangudzirwa sematsanangudzirwa ndikuti vazukuru tokubatsirai zvinhu zvenyu zvigona kufamba chi mune zvakanaka musanongedzana asi fambai kuti mugone kubatsirikana handisi kuti muye pano kwete kwamakasununguka kuenda kuti mugone kubatsirika endai iko kumuite sei mubatsirwe zvinhu zvenyu zvigone kufamba zvakanaka ndinozenge mukasvika mumatare muchatsanangurwa chapasanurwa dare renyu semapasanurwa ari kuita vamwavo mujekeserwa muona kuti zvinhu zvenyu zvichafamba sei saka regai kunongedzana muri mudzimba mumisha kwamunenge muri ikoko kwete asi itai kuti ngatiite sei ngatifambei kana mafamba mukada mago back to sender asekuru vanoita kana mukada kuti aiwa muda kuona girazi iripo munopiwa mishonga girazi iripo moita sei mubatsirika zvese zviripo handima panzvisi saka vazukuru regai kunongedzana asi uyai kuti mugone kuita sei kubatsirika kune vazukuru vari kunze kwenyika uko vari kunze kwenyika unoona South Africa kuUK kunana America munovabatsirawo sei kana pane zvinhu zvamuda kuti vazive right aiwa vari kura toti musanetseke muri kureyo kana musina nguva yekuti mugone kusvika kuno kuna sekuru amalo chandiri kurudzira tangai maita runaro rwenyu chiri chenyu moita anoti video call muona kuti sekuru ndiwo here maona sekuru munobatsirika muri kupi muri kwamuri ikoko munobatsirika kana ingava iri mishonga yamuri kuda mishonga tigone kusvitaona kuti pane mishonga ida kuti iwe ikoko ndiye chero kuti kutumira mishonga inosvika futi kupi ikoko yasvika tokudzai mashandisiro mushandisa muri ikoko vamwe tokuvatumira rumhiri kwemakungwa ikoko zviri kuita vanhu vari kutenda vari ikoko saka regai kuomereka kuti aiwa hatichazoti patichawana mukana ndipatichazoenda kuna sekuru muri ikoko munobatsirika vazukuru ndinoda kuchemawo nekukumbirawo kuti ndiudzwe zvakakwana maringe nababa vangu ekundibereka imi muchapinda kumatare kwazukuru mushure mataura kudhara kuti makuenda kupi matare makupinda mumatare munopasanudzwa chi nyaya dzenyu muri kupi muri muchipiwa chi zvikwanisiro zvokuti chi apa sekuru asina kungoshingira kuti matare angu ndinovhara nachi na1 matare ndipatoita sei pandinovhara sevazukuru machemawo nenguva yandakatarisa vazukuru munogona muchisvika mumatare muchifona kuti aiva sekuti kuya manonoka kusvika matare sanditadzi kukubatsirai saka takungoti nevamwe aripo handimukona kuva nevamwe varipo vakamirira kuti roite se vapinde kumabatsiro saka regai tiitechi mugone kupinda umu matare mugone kuita sekubatsirwa mupasanonzwa zvese mubatsirika vazukuru zvakanaka yose